Yo unabuda makuseni uyu kwakanaka. Hana kana mbotaura kuti ari kuendepi. Zvakaoma mfungi. Munhu atongobuda makuseni apa arara akandipfira godzi. Ndodiko. Andimbonomutsvaga. Izvi zvatondinetse izvi. Munhu anongobuda makuseni hana kana kutaura kuti ari kuenda kupi. Arara akandipfira godzi. Zvino ndichazoti chii? Andimbonomutsvaga ugedhu. Bozi ndakanzwa kuti anenge ari kuita zvisiri izvo chete. Hama ndakavabata. Amen. Namwari wangu panomera mahuso pamusoro perufu chaipo. Andimboatsvaka. Mbonotarisa ugedhu ikoko. Tombozvida here. Hakuna kana munhu apa ndambouya ndakamutsvaga futi kuno. Uri kubva kupi? Ndiri kubvunza kuti uri kubva kupi, ndikuda kuziva. Ndikuda kuziva uri kubva kupi. Kwauri kubva ndiko kwandida kuziva. Telefoni yako izvezvi. Telefoni yako. Pane zvandikuda kuona. Ndakanzotsitereka uri kuhura muraini muno. Uri kuti handisi kuzviziva. Saka wakufamba uchindisitoka. Ndofamba ndichikustoka because handisi kuzvinzwisisa izvo makuseni angobuda makuseni asika uchibuda uchienda kuchinondudzi. Ndabuda ndingonorwa nemhepo. Uchinorwa nemhepo kupi? Chakutedza panze apa rwa nemhepo panze pegedhi. Uri mukati megedhi aurwa nemhepo. Unozata natoka napanosivhura mawindo samai baba vanongobuda vakashama saka mhepo uda kurwa naye munzeve kana kuti uri kuda kuidzwa pamiri pako. Ifoni. Unza ku. Never Password is kuita wani. Same password. Ko inogoita sei zvimaoko zvako zvichidedera. Naye. Ndikuda kuziya. Apa mamessage atongo proof but ndakanzwa kuti tarisa, yes, my phone. Naye. Undianusha. Vhura zvazvo naye my sister. Alright. Nasisi wako wacho yoda kutoziva kuti memuchitaura nezvei. Ndikuda kutozviziva izvozvo. Alright. That's my mother, dude. Okay. Sei musina mamessage pane munhu andinozvitaura naye but unenge wakaita kuwanisa phone ndiani. Tarisa kamunhu amuna kukana wadelete. Munhu andowanzotaura naye handinokuratidza munhu andowanzoizomufonera naye ndiani. DJ PRA. Yeah. My DJ. Saka chi. Saka ndichatora nabhudhu wangu. Mazuva kuna kasystem kekuti vanhu vakaenda kumastudio kune chichiwo kuna tasikana turiko kuti tinyepera kuita mabig fans isina basa. Ndikuzviziva. Mani ndikukubata nhasi. Unozati senda nabhudha ndasingade kukuudza. Usingade kundiudza kuti chi? Boss nemadiro andokuita ka. Handidi kuda kuzvita ngati ndiri munhu bad stuff. Kuzvita kunge munhu upi munhu achingobuda makuseni asina kana kumbondiudza. Unga handizoti wakandipfuhwira. Yeah? Ndati ndati wakandipfuhwira. Ndakakupfuhwira rini? Ndakakupfuhwira kupi? Taura nyaya yako kuti wangoenda kupi zvese wakutaura dzangano dzekunyepa. Saka ndikufremera nyaya. Uri kundifremera. Dai ndakakupfuhwira usina kutobvira watogona kana kubuda usina kundiudza kwaita. Mwana makandipfuhwira. Ndakakupfuhwira kupi? Ene handiti handakuzvitsamwira zvose. Handakuzvitsamwira. West part nekuti kanisiri chakuramba tachisi chako. Chichochi. Chi. West part kamusi wedzvinyu ndomuziva. Uyu tarisa musi wedzvinyu. Aushandi. Shonga ndipfuhwira netumupfuhwira tushoma tusingashandi mupenga. Handizive musi wedzvinyu kupi? Kana kubana nemadzvinyu ainetsa ndikaribata ndikarisungirira ipapo. Ende West panoziva kuti ndinosvika kubata dzvinyu. Kuba ndakatora chinyuzipepa ndakaridzwanyira dai ndakazokanga rasa chipepa chacho handina kukudyisa ini. Munhu akadyiswa chaiye. Wakakuya. Kukuya ndokwarisina manje rakatozongozvifufunukira rega because rane mazuva chaiwo. Pandakakutsamwira ndipo kuti ukundidyisa. Handina kumbokudyisa. Tusingashande. Handina kukudyisa. Ndakakudyisa kuti katsipo papepa papapo. Dai kakaenda mudumbu mako. Ende ndakuratidza ndine proof. Iri proof. Ende unenge tuchita munhu honest asina ma friends.
Andina mafriends aripi. Ndipompo kunofona. Uri kuida phone? Handiti phone yangu here. Saka phone yako uri kudei ndinofana. Ndinotsvaga zvandiri kutsvaga phone. Alright, bata ndongokuratidza wakabata. Phone ndiri kumboishandisa kuda kutodelete manje ndaona machitsvaga. Zvatondira kuti arimo mamessage. Enda apa kanzi camera uyu apa. Apa kanzi camera uyu. Kamera yaisungwe kutora namakamera pictures kana kutora mapiki indaone kuti pane asha izvozvo zvekutora namapiki tozozviita after ndozvinoita munhu anenge ane problem up ya andikuona makamera ndakaseta makamera ubva kwekutanga panapa pagedzi kunosvika mumba saiko unongochiseta makamera pagedzi chichiko poshamwari yako akazobata foni iyoyo akazondiona kana pamoment ndichichinja ndichiita senozvuzana chinguva yekuchinja handitope munhu tatsova watona kuchivhurwa neface yangu anoibata nditsvageni phone it's a private thing yangu shamwana yangu chimira haizonyaya ndati ndipo pazvinototangira ipapo usade kuvhara nyaya handisi kuvhara nyaya unotozongodza zvakunzi mukadzi watandaza abuda mapiki zvakazoti ndizvo zvamunoita wese ipapo ndatombokubvunza nyaya iyo ngatisomadhilitei mapicture iya izvi ngatidhilitei mapictures unyari delete mapicture aya nemavideos haasi mavidhiyo just zvinhu zvatikutoita panapa zvikutooneka mira uone mira titaurirani zvisina hasha mukati kana ndichinyepa obva ungoti ndikunyepa ndati mira haasi maiwere maijona panext time maijona saka havachatogonisvika panapa unobuda noita 3 months uri kubasa ndinoshaya so kuti ndinozopiwa nani problem ndichimoitire 3 months uri kubasa problem unenge uchiti hei nandite zvoma wesa mai ava andite maijona inepa yedu sha mai ava vanoshungurudza uyu mwana wemurume wavo and nyaya yoti chaitaura again vanoshungurudza mwana wemurume wavo and handizvide ndakakudza seya nekutamba namai vavai iwe ukati hai mai ndionotouya panapo chinyenyenyenye uyu nensi uyu unogara futi uchimpopota uchiti anongomiramira nevakomana vemauber chaitaura futi nyaya iyoyo ndazvinzwa asi ndati mira ona pavakasvika vakakupa inonzichi kabepa kana kuratidza kakasemu kabepa miranyatsokusumira kapepa pane nhamba dzavaida vachida kuti vanyorere pakapepa kuti zvauri kutaura izvozvo uyo wakuisa mundiro mangu vakatokudza kuti isa wakawanda vakuti wedzera uza maijona akati chii akati unoziva kuti usanyepedzere utsingasadanana namaijona wako ona tukandijairira ka noza madiro andokuita ka sakukubvudza kana ndakuita twangoenda kufoda tuta kuti ndirove undipfuwira zvishoma kakuenja chistaro tuti wifi zvakaoma guys chokwadi munhu angasete makameras wakandipfuhwira foni ndokupa isha foni ndokupa kuzenche ngura saka uri nishaudzire kukupa saka ndakuite koko ndokunototonichaudi get out of here ndete kupi arume munonetsa stereki munhu akangoda kutonge akuita life iri nani akutoda mai ndokugadzirisa wangu wese watondiratidza kuti kupfuhwirwa kwacho notokuda mai ndiri kutokuenda ikoko kwandikaenda ndokwandiri kutozoienda manje kana ndingatorara zvendachibikwa mundirama uri kuenda kupi handituchenda kubasa here totopedzerana plan ndo yandakatozowana manje zokuswera ndichiita stress kuti hanzi munhu azobuda azodii chikirimbani ndakatoteya chikirimbani nechikirimbani